Makadi zvenyu mukomanashi. Ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti munge muchindiposterawo kumhuri yeZimbabwe. Mukomanashi, kumashure uko panewo zvimwe zvinhu zvandakabata. Zvinhu izvi ndakazvibata mushure mekunge ndabva mukurambana nemudzimai wangu. Nditoriwo munhu ainge akachata. Panguva yacho inini nemudzimai wangu tainge tava nevana vedu vaviri. Panguva yacho mwana wangu mucheche ainge ava nemwedzi 4, ainge ava ne4 months panguva yacho pandakazoita zvinhu izvi. Saka mudzimai wangu aishanda muhurumende. Ndokubva atanga kudanana nevamwe bosi vake vainge achishanda navo padepartment rekwaishandira. Pandakazoita find out kuti ndo zvainge zvichiitika mudzimai wangu kuti ainge ava nechikomba, zvinhu zvokuti zvakandirwadza. Ende chakazonyanya kundirwadza ndechekuti bosi wake vainge achidanana navo munhu wekuti hapana chandaikwanisa kuti ndinge ndichiita kwavari, zvekare hapana chandainge ndichikwanisa kuita kumudzimai wangu, nekuti zuva randazvibata pandakazama kuita noise panze ndakazokaruka pauya umwe muovheti aigarawo muarea mataigara, zvichiratidza kuti relationship iyi ainge achitoiziva. Akabva atotaura kuti kana wava kusada mukadzi buda uende. Saka ndakangobuda ndisina kana chandainge ndinacho kuti ndipinde mumba nenoise yainge yamboitika, nekuti tainge mukunetsana muya tainge tanyanyisa kukekeretsana tichiputsa midziyo tichiita sei. Handi munongozivawo kuti munhu kana wabata kuti mudzimai wako ari kudanana neumwe murume, hasha dzaunenge unadzo dzinenge dzakawandisa. Saka kuti ndikwanise kudzokera mumba kuti nditorewo kana nhumbi dzangu ndiite sei, ndakabva ndarambidzwa. Ndakatiwo ndichibuda pagedhi ndakatosangana nabhosi wemudzimai wangu. Motikari yavo yenge ichitopindawo mustreet mataigara. Zvinhu zvakandirwadza kusvika paextend yekuti kunyange ndaida kurwisa munhu uyu ainge achidanana nemudzimai wangu hapana zvandaikwanisa kuita. Ende zvinhu zvandakatoziva kuti kutobva kwandatoita pamba murume uyu ava kutodanana nemudzimai wangu zvitori pachena. Ndakabuda ndikabva ndaenda ndikatanga kugara neimwe hanzvadzi yangu, ndichigara ndiri pamba patsano. But munongozivawo kuti zvinhu zvinenge zvakaoma, unenge uchiona kuti ugere zvako pamba patsano but zvinhu zvinenge zvakaoma. Panguva yacho muZimbabwe maiva nenhamo iya yekuti waitiwo nyange ukashanya pamba pevanhu, vanhu vaikwanisa ngokubikira zvekungoti semuenzi but ukazogarapo ndezviya zvokuti unotomboswera usina kana chaunenge wadya. Ndaimbozamawo kubuda ndichitsvakawo mabasa. Ndikambotanga kushandira umwe mundara kuchitungwiza. Mundara ainge aine zvimwe zvimatipa zvake zvaaipota achiita zvekusengesa jecha. Saka ndoko ndakazomboenda ndichishanda ende taiita zvekuzadza matipa aya neriver sand tichizadza nemafoshoro, nekuti ainge asina mishini yacho. Basa rekuti rairwadza kuti munozadza tipa nemafoshoro moenda muno offloada zvekare nemafoshoro, nekuti matipa ake ainge asingakwanisi kutipa, ainge akatofa kudhara. But semunhu wekuti ndainge ndava Norway ndaingoraramawo nekungongwafa-ngwafa. Ndingoti ndaingoita zvekungotengawo goridhe ndichiita sei. Saka ndinewo mari dzangu dzandainge ndakasiya mumba. Ndosaka ndichiti ndo zvimwe zvezvinhu zvakanyanyisa kundibata kuti pavakandirambidza kuti ndinge ndichidzokera mumba kuti nditorewo capital yangu yainge iri mumba. Zvinhu zvokuti ndakabva ndatadza, ende ndo zvakanyanyisa kusimbirirwa nemukadzi kuti ndisakwanise kudzokera mumba because ainge ava kuda kubenefita
zvimwewo zvandainge ndasiya mumba imomo. Saka ndakabva ndambostaka ndikati regai ndishande, ndikashanda ndichaunganidza mari yangu ndotangidza zvekare kuti ndiite basa rangu randaiita rekutenga matombo ndichitengesa. But mukushanda ndakanyatsoona kuti hapana kwandiri kuenda, nekuti mari yacho yandainge ndichipiwa yaiva iri mari yaisatenga, mari yekuti unongotenga chikafu. Sezvo ndaiva munhu wekuti ndainge ndigere pamba pemukuwasha, dzimwe nguva ndaitoti kana ndiri kubasa ndaikwanisa kutongoswerera kana friziti nemaputi. Mamwe mazuva ndaiswera ndisina kana chandinenge ndambodya, ndichiitira kuti pandinozochaisawo kana kuti panozoperawo 2 weeks, nekuti taipiwawo mari after 2 weeks, ndikwanise kupindawo mumba ndakabata something. Mukuzofamba mukoma ndakazosanganawo neumwewo mushawa watainge ndichingowirirana naye. Taingosangana ikoko kwataienda tichinotora riversind. Mukutaurirana naye iye akabva andiudza kuti pane umwe munhu waaiziva aikwanisa kugadzirisa mudzimai wangu, because inini chandaingoda panguva yacho ndainge ndava kungoda revenge yekungoti mukadzi wangu anzwe kurwadziwa, anzwe pain yaainge andipa, ndozvandainge ndava kuda. Saka patakaenda ikoko inini ndakatovaudza ndikati ndikuda kuti mudzimai wangu ange achirwadziwa kunhengo kwake, zvekuti kurwadza kunenge kuchifanira kuita nhengo yake asakwanisa kana kusangana neumwe munhurume. Zvekare ndaida kuti kumagumo kwazvo iye mudzimai wangu azodzoka ega achindikumbira ruregerero, nekuti kumuda ndainge ndichiri kumuda. Saka ndakatanga ndaita izvozvo, ndokutanga kwandakaita. Ndikangoti muupenyu hwangu kubva ndichizvarwa taivawo vanhu vekuti taingonamatawo zviya zvekuti nesvondo munongoendawo kuchechi, but kwaingovawo kunamata kusina kuda kunamata mukati, zvokungoendawo semunhu akangokurawo achienda kuchechi. But musiwo pandakaendeswa nemuchawa iye achindiendesa kumunhu aiita zvekubatsira izvozvo, ndo musi wandakatanga kubatiswa mishonga. Patakapinda mumba macho imomo maaishandira, ndakangonobatiswa. Yainge yakaita kunge hari, ndakanzi bata hari, but yainge yakashongedzwa, yainge yakaiswa zvimabhidzi zvemakala akasiyana siyana. But ndakati ndangobata chihari ichocho ndakanzwa kunge mumwoyo wangu wakashanduka. Hameno pane zvandakangonzwa mumwoyo mangu, kunzwa kuti hana yangu yashanduka, kunzwa kuti muhana mangu mainge mapinda rimwe rainge rakaita kunge rima. Ndaitonzwa hana yangu kuti kubva musi iwowo yakabva yatanga kurema. Ndakaita zvandakaita, mudzimai wangu akatanga kunditsvaka. Mukunditsvaka ainge ava kundikumbira ruregerero achiti anoda kuti tinge tichidzokerana, but nezvandainzwa mumwoyo mangu ndaitonzwa kuti handidi kana kuti ndidzokerane naye. Ndainge ndava kusakwanisa kumuda kwake kwandainge ndichimuita kumashure, zvinhu zvacho zvainge zvashanduka. Ndainge ndava kunzwa kumuvenga. Mudzimai wangu akaita nguva achikumbira kuti inini naye tinge tichidzokerana. Akatombozama kuti ange achikumbira hama dzangu kuti hama dzangu dzinge dzichitaura neni, but mwoyo wangu handizivi kuti ndingati mwoyo wangu wainge waita sei. Ndaingonzwa kumuvenga kuti kunyange akafa handisina kana basa nazvo. Mwana wedu akati achinoita gore nehafu, mudzimai wangu akangoshayika, akangorwara kwemazuva mashoma ndokubva atoshayika. Kubvawo ipapo mudzimai wangu akabva atanga kundivinga kuhope. Kundivinga kwaaiita kuhope ainge achitorwidzana neni, zviya zvokutoziva kuti iye aitaura kuti ndini ndainge ndamuuraya, but inini zvinhu izvozvo ndainge ndisingazvizivi kuti ndini ndainge ndamuuraya. But akangouya kuhope dzangu musi wekutanga, akangouya achichema akati, wakandiurayirei? Ingawani ndaidzoka kwauri ndichiudza kuti sori, ngatidzokeranei.
ko chakazoita kuti unge uchindiuraya chii? Chii chandakakutadzira chakakonzeresa kuti unge uchizotora mweya wangu? Ndakabva ndadzokera kuya kwandainge ndakapiwa mishonga yacho. Mishonga yandainge ndakapiwa kuti ndimukuvadzise kunhengo kwake. Ndokubva ndavaudza kuti munhu uyoyo ava kudzoka kwandiri ende ndo mashoko aari kutaurawa. Ndakabva ndazopiwa mishonga, ndikangoti ndo pandakatanga kuzoromba manje, nekuti ndakapiwa mishonga ndichinzi mishonga iyi ndeyekukusimbisa, mishonga zvekare yekufuratidza mweya wake, mweya wemudzimai wangu yainge ashayika. Ndakapiwa mishonga iya, ndokubva auya zvekare kuhope, but ainge ava kuuya aine hasha, but hasha dzaaindiitira hapana zvaaikwanisa kundiita. Aingondiitira hasha, kana akaita hasha ini ndaibva ndamukurira simba, ndaingokaruka ndamukurira simba obva atiza. Mudzimai wangu akazopedzisira angonyangarika kuhope, zvekuti pane rimwe zuva raakangouya so kuhope achiita hasha dzake idzodzo, but akanyangarika zviya zvekunge akangodyiwa nemuchenje. Mweya wake ndokubva watongonyangarika. Kubva ipapo haana kana kuzombotsoka. But pane zvimwe zvekare zvandainge ndava kurota. Muchenje uya wainge wakanyangaridza mudzimai wangu ndiwo wainge wava kuuya zvekare kuhope kwangu. Mamwe mazuva zvinhu izvi zvakazopedzisira zvava kuitika zviya zvekunge ndaingoti ndakagara ndongoona majuru achiita sekunge ari kutanga kuumba churu. Zvaingoitika kana kwa1 minute, dzimwe nguva zvaingoitika kwekanguva kapfupi zviya zvekuti ndakagara ndongokaruka ndava kutoona majuru achitanga kuumba. Ndikangobwaira kana maziso kudai, majuru aya obva atonyangarika. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutoti kana ndakagara zviya takambozorora tiri kubasa, zvotondinetsa kuti ko majuru ari kutanga kuvaka, nekuti dzimwe nguva tinenge tichichera ivhu riya riverside riya tinenge tichitochera kana murukova, but zvaizondinetsa kuti mumvura imomo majuru ava kutanga kutovaka. Saka mukukwenya kana umwe munhu wandinenge ndiinaye ndokuti iwe uri kumaona here majuru awo? Munhu waunenge uinaye kana kuti munhu waunenge wazama kurakidza utarira ona kuti hapana kana chaanenge achimboona. Ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvainge zvichiitika zvinenge zvaitova nechirevo. Ndakaudza zvekare uya ainge muchawa uya wandaishandidzana naye kuti pane zvinhu zvandiri kuona. Saka iye akabva adzokera neni kuya. Patakadzokera kuya, mudhara uya ainge achindibatsira akabva ati kukusimbisa kwandakakuita ndinofanira kuti ndinge ndichikupa chimwe chinhu chinokuchengetedza, unochida here? Saka inini handina kuziva kuti chinhu chacho chinenge chichindichengetedza unenge utori mweya woumwe munhu akatofa. Plus ndainge ndisikatozive kuti kana ukangoona uchiudzwa kunzi ndoda kukupa chimwe chinhu chinokuchengetedza kubva kwavavengi vako, zvinenge zvichitoreva kuti ndokutorombeswa kwaunenge wava kutoitwa. Ndakabva ndabvuma paya, ndikabva ndapinzwa zvekare neimwe room mairara mudhara iyeye. Akabva nditi nhasi unorara munomu. Ndakarara muya, hapana kana chandakaona, but ndakazotanga kuita mavisions. Ndaingoona umwe munhurume kumberi kwangu, dzimwe nguva ndaingonzwa kana kukwenywa. Ndikatarira ndaibva ndaona umwe murume ainge akaita mutema akamira kumashure kwangu. Ndakabva ndazodzokera zvekare kuna mudhara uya because ainge akandipa mamwe mazuva akanditi chimboenda then wozodzoka ndoona kuti zveshuwa wasimba here. Pandakadzokera ndikangoti ndopa akandipa mhiko, but mhiko idzi akandipa neuchenjeri because haana kubuda pachena kuti apa pandiri kukupa mhiko. Iye akangondiudza kuti chinhu ichi chandakupa chichange chikuchengetedza. Aitaura nerurimi rwavo rwekuMalawi. Akati chinhu ichi chinodawo kuti chinge chichimbowanawo
nguva yekumbopotawo uchichiwanawo mukadzi. Saka akataura achiseka akati, saka uri kuda kudomani kuti ange ari mukadzi wechinhu ichi. Saka mupfungwa dzangu ndakabva ndangoti was maybe samajoke, ndikati kana ari mukwasha wangu zvinoreva kuti achangotora hanzvadzi yangu nekuti handina imwe hanzvadzi. Akabva ati alright, saka zvauchaita ndoda kuti uende unotora tambo kana uchikwanisa, nekuti kuti uye nebhurugwa ravo remukati zvinokwanisa kuzonetsa. Saka ndinokurerutsira unongoenda unodudunura tambo papendi rehanzvadzi yako ubva wauya netambo iyoyo kuno. Zvinhu zvakambondiremera, but mumwoyo mangu ndainge ndava nedzimwe pfungwa dzekuti handinzwisisi kuti ipfungwa dzainge dzakaita sei, nekuti ndakambonogara ndichifunga nezvazvo. Then mumwe musi ndakati ndiri ndega, sisi vangu vaiita zvokuti kana vakapedza kugeza vaenda palaini vonoyanika zvipfeko zvavo zvomukati vobva vaisa tauro pamusoro. Ndakati ndiri ndega pamba, mukwasha ainge abuda nevazukuru vainge vasipo, hanzvadzi yanguwo yainge isipo. Ndikaenda pawashing line paya ndikabva ndavhura tauro riya ndikadudunura, ndikatanga kududunura tambo pamapendi aya, ndikabva ndaisa tutambo tuya samwe, ndikabva ndadzokera kuna mudarauya. Mudarauya akabva aita zvaakaita nemishonga yake, ndokubva andipa kamwe kabhodhoro kainge kaine tutambo itwoto, akati unoenda ubva unorasa kabhodhoro kako murwizi. Ndikabva ndaita sekudaro. Mukoma ndokuromba kwandakabva ndaita. Chinhu ichi chandakatora chinhu chekuti chakabva chatanga kuita hanzvadzi yangu mudzimai. Chakasvika pakuuraya mukwasha, ende mukwasha paakafa akatanga zvekare kurwidzana neni kuhope. Ndinewo zvandakazomuita, ndikamufuratidza mweya wake kuti mweya wake utarisane nehama dzake idzo dzisina kana zvadzainge dzakamuita nanhasi. Mweya iwowo uri kutambudza hama dzemukwasha wangu, dziri kutambudzwa nemweya wemukwasha wangu, nekuti ndakazomufuratidza kuti asaramba achinetsana neni. Hanzvadzi yangu pari zvino ane urwere hwaanawo, urwere hwekuti iye haasi kunzwisisa kuti urwere uhu hwakabva papi, but kusangana kwaari kuita nechinhu ichi chakazopanduka chikaita chikwambo. Pese pachinosangana nehanzvadzi yangu chinosiya humwe hunenge hwakaita kunge unye hunokonzeresa urwere huri kusanganikwa nehanzvadzi yangu. Handina kuzviita ndichida, handina kuzviita ndichiti ndinoda kutsvaka mari inhau yekuti ndainge ndichitozvidza kuti upenyu hwangu huri kutoendeka. Ndaitawo nemudzimai wangu wandaida, but mukuzonopesana ini nemudzimai wangu zvakazondisvitsa, zvazondisvitsa nhasi mukoma. Saka ndanga ndichikumbira kuti mungondiposterawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Hanzvadzi yangu atori nemazuva ekuti anotomboda kufamba, but ndine zvandinoita paari kuti angonzwa nungo, angonzwa usimbi, nekuda kwekuti ndakamupa murume wechipfambo. Kune vamwe vehukama handingati ndine effect yandakaona kana kuti kutambudzwa kwavangaitwa. Izvo hacho zvachinongoita ndezvekuti chinongotevererawo apo nepapo, but hachinyanyisi. Chinongotevererawo vamwe vanasikana vari mumhuri, ende vana ava vachiri vadiki mukoma. Ndikutaura zvemazera ema3 years 5 years magrade 7, but hachinyanyisi zvacho. Chinonyanya kuna tete hanzvadzi yangu. Ndangoti ureke ndingoreurura mukoma, ndo nyaya yangu iyi.